apa ndopo wagona manje mutungamiriri. Kudzosa Magariro eduka, ndochinhu hwani chawataura. Apakapa maZimbabwe naambofa akaramba waiziya. Izvozvo chaizvo izvozvo baba. Isu tiri vanhu vevanhuka, ende chirongwa ichi ndechenyu. Tinogona kumbononoka eduka takabatikana naKesari, asi pakudoka kwezuva kuno ndokwatinoswera. Saka munofara here vabereki uko? Aiwa tinofara hedu kana muchifarawo imimi. Tanzwa chete nekudya maziso ehuku muZimba umu. Ana baba havasi kutenga nyama. Imama imi, hamusi makurasa statement here ipapa. Dai toki yari pa handiti mungadai makutosimudzana ipapapa. Baba Makarwe makastika iko. Iwe, akastika ndasekuru vako. Tukuona iwe mudhara iweka, bronko dzamunodzidzira makura idzi dzinokudhonorai big time. Wakarowa nempanje big time ende ipapo haurambi. Vatereri muri kungowanzwa kama host enyu aya vatongosvika vakajamuka. Regaiti vatangoti kabvo muzvinhu zvachoka. Right, vabereki, nhau yedu yakamira yakadai so. Tiudze baba, tiri pamutizo hatina nguva, tiri kumashure kwenguva. We are in the back of the time. Right, vabereki, katiri kuti isusu topic yedu yanhasi yakamira yakadai so. Kana wava kuziva makoshero ebonde, kana kuti ratingati bota naika. Wakanyatsoziva kukosha kwaro, kana zvakaipa zvarinogona kukonzeresa mukurarama kwako, hauzombofa wakarara nemunhu wese wese waunenge wangosangana naye murodhi. Ndonhau yacho iyoyi. Simba, bota rine simba here, saka ukureva kuti ukarara nepfambi watoopfambiwo here, kana kuti wakarara namakanika watooturusi boy, kana kuti wakarara naprofeti watooprofetesi here. Maomberei maoko, ndopfungwa dzavo baba ava hatingavashori. Vamwe munofungeiko nenhau iyi? Ya, nhau yamataura kai ine udzamu. Kana muchiti sex is powerful ka, ndinozoona kuti semambo Solomon vaive wise. Kuwanda kwevakadzi, aiwa zvirikwa futi izvozvo, it is available those. Nhau yacho yabva yadzoswa futi mubhaibheri. Ndomafungiro avo, vaomberere maoko. Kingman, ndinoona sekuti serevhita zvaisiko kudenga ka. Madima ngotisiya zvedu isusu tichingonakirwa zvedu katiri pano panyika. Tichingo lamba satakaenda. Izvozvo manjeka, handionesa danho rakanaka. Baba gonori yamunoriziya here imi? Ini hangu ndofunga kuti bota ndo down for emunhurume wese, pamwe nemunhukadzi wese ari panyika. Ipapa maika, ndoona sekunge madhara chokwadi. Dai zvaenzaka kuna bonde kana botaka, aiwa angadati tirarama makore kana 300 chaiwo. Izvozvo hazviko manje. Ingana Abrahama wakangorarama ma500 years, asi vaidya serevhita yacho 1. Bvapa iwe mhani. Ana Abrahama ka vaisambokambura bota sezvamukuita panhu hamazuva anaizvo. Manje vapfanhu vari kumazuva anaka vaenda kukambura bota big time. Ungata dadya gusa regore rese ne 1 day. Baba, nhau yamuri kutaura yakanaka zvikuru, asi munenge makutisiyei topic yeduka. Ngatimgoitei kazvatanga tichingoita. Amai, munenge mune zvamuri kutaura zvine musoro. Enderere mberi henyu. Ini ndoona sekuti bota rine pao. Nekuti kana mubhaibho chaimana David vakatorangwa naMwari nenyaya yekuda kudya pese pese. Aiwa, mashoko makukuti iwayo. Tinofara kakuve nemadzimai akaita semi kudai amai. Ndimi kama independent woman atinenge tichitaura nezvavo aya. Baba chikombera chiita egagaga takuda kupendera kachirongwa chedu ichi. Inini boysika, ndinoona sekuti bonde ndorinokonzeresa heartbreak. Because unenge wakakambura boto wakanakirwa ka, then wakazobukwa manje. Ndopa unofuma uri bosi pangu ukaende ipapo haurambi. Baba, madi hei matara mutoro chacha wakakwana. Kwenda zvimalango zvenyu zvemutori izvi. Iko zvino kanguva ndodzatisiya kare gaitimbo ibatira ipo panapa ka. DJ tiridzirewo ka song ya Bright Mchaya ka inonzi vari kudambura zvigunwe zvekumakumbo. Spinaji woye, spinaji nai, programwe ya mtu. Amuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Spinaji woye, CBCB wewe.